ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Mushauna arangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amutina mpururu kana emukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. Uwewererenje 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 uwewererenje. Kazuwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri kuNgezi kuTEF Mashonaland West Province. Uko tafambira zvakare chimwe chitiko chisingafadze, chitiko chinosuwisa. Asi panhau ino ticharilaya nezvatichaudzwa neveruzhinji. Ndofunga vari kuona kumashure kwangu vanhu vakagara apa, vakagara parufu. Pane mwana akabayiwa nebanga nababa vake. Hanzi baba vakange vaenda, amai vakaenda kuna baba vachiti tipewo kamari yefizi yemwana, zvakagotsamwisa baba kusvika vazobaya nebanga. Saka ndizvo zvatoda kuti tinzwe kuti muri yeZimbabwe vagari vekuno vanoti kudii nazvo. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Asi chandingade kukuzivisai muri yeZimbabwe ndechekuti patangosvika pamba tataura nevaridzi vepamba. Vakabva vatiudza kuti budai rowai dho dzokerai Harare. Panapa tikupei nhau yakaitika, asi nhau yacho inhau inotyisa, inhau inosuwisa. Chitiko chatingati hachiko asi chiriko chakatoitika. Naizvozvo regedzai titaure nevagari vemuno vange vachitipa nhoroondo yezvizere. Ndimika makasangana netsaona ichi chakaitika nai veduwe. Isu manzwiro atakazviita, murume akabva kubhawa nguva dzaenda, akauya akatanga kunetsana nemudzimai nemwana nevana vake. Saka vana vanga vari 3. One hanzi akawanda pasi pesofa, musofa ndoma akawanda. Kozoti one anga achizama kurandutsira mai kuti vasabayiwa nebanga nababa. Ndiye akazobuda nepawindo namai vake. Mai ndo vakatanga kubuda nepawindo, iye akazoteverawo kubuda nepawindo akurandutsirawo mai vake kuti vasabayiwa nebanga. Asi vakakuvadzwa ruoko rwese vakaendeswa patrauma center. Izvozvo vari kuHarare. Kozoti mwana 1 akangofira pasport, ka4 years kadiki akatofira pasport. Izvozvo kantori kumochari. Baba vacho vanga vasati vawanikwa, ndisingazivi pazuva ranhasi kuti vazowanikwa here, nekuti zvinotongosiririsa, zvinongorwadza kuti totongoti dai Mwari vapindira, because violence yacho inenge isina kumira zvakanaka. Asi vepamanext mukanyatsoenda pamanext do vanyatsokuudza information yese, because ndo vakazobuda mudzimba vakumanya kunoda kunoheupa mwana vana ivavo naamai vavo. Saka vanogona kunyatsokutsanangurira zvese zvakaitika, because ndo vanga vari pasina.
Asi mukuziva kwenyu murume uyu anomborasika, tingati munhu anomborasika njere kana kuti chii chinomboitika paari? Anzi arasiki njere asi kuti anomwa. Violence yanzi akabvira kudhara achinetsana nemudzimai wake. Kwete kuti inhau imwe yanga yakutaurwa nevamwe. Inhau yeviolence, munhu agara achitongori neviolence yake. Asi mamiriro azvakaita pari zvino zvinhu zvinosiririsa, bhosi izvozvi mwana asati avigwa arimo mumochari. Vabereki mai vari kuhospital kuHarare, baba vasati vawanikwa. Saka zvinhu zvinongorwadza. Tese tinotongorwadzikanawo nazvo. Semunhukadzi, ndizvipi zvamungade kutaurawo pamusoro penhau dzedomestic violence? Kutongoti kana munhu akatanga kuita violence yake handiti ini semukadzi ndinogona kungonyarara, but futizve ukanyarara zvakare handiti anogona kungokurwisa zvakadaro. Kozi amai ava vanonzi havana kumbonyanya kumboita zvokutaurisa, vakangototeerera zvavaida baba, but vakangosvikira pakungozorova mudzimai. Saka tinongoti violence kana ndikangoona kuti panyanya kushata ndogona kungobuda hangu ndoenda panze, kozi unozosvika pariski yakaipa saizvozvo. Alright, asi mwana akabayiwa ngane makore mangani? Ane 4 years. Ane 4 years mwana. Zvinhu zvonototisiririsa kuti mwana ane 4 years ongofira zvisina tsarukano, zvinhu zvinongorwadza. Ndo zvinhu zvakatibata isusu vakadzi kuti mwana ane 4 years dai vapedza havo nyaya dzavo vega dhani kuti vazoti vana manje. Wozi umwe wacho akatokuwara chigumwe, kamukomana kachona kaivandudzira amai kakuwara chigumwe, kakatoenda hospital kakatodzoka. Ikako kane makore mangani? Form 1. Oh, ndokangati kureiwo. Ndokakati kurei, kane 9 years ndokakawanda hanzi pasi pesofa. Saka ndokakakwanisa kunopotera kune dzimwe dzimba. Akana kukuvara ikako. Bosi nawo yatiri kunzwa ndekuti baba vanenge vakaudzwa kuti havasi vana vako, hapana chaunondishupira. Isiriyo nayo yachona. Moziva panoitika nyaya ndizve panozongobuda zvimwe zvinhu zvokuti hanzi ngazvitaurike. Nokuti munoziva kuti pese pafa munhu hapashayikwi hapashayikwi muroyi, saka panongozonzi kuti zvinzi. Asi isiriyo nayo yacho yanga ichingori ndau yeviolence, ngoti munhu agara achitongoshungurudza vanhu kubvira achingofunyudza mhuri yake kubvira kudhara, kwete kuti yazvatanga nhasi. Ndakatomboyamura mai ava rimwe zuva vachitomhanyiswa nemurume wavo, vachitomhanyiswa nemurume. Saka handinga zvadzuma pasi 10 tichitohodha mabhanana pagedhe pedu isusu bhozi padhuze nepapolisi. Vatatoona vachitomhanya mai vava, ndoda kuti madhava vari kumhanya vari kutiza chii. Izvo vanga vachitodedzera kuti ndibatsirewo. Vatatu vaisa murori yanga yanda chihodha mabhanana, bhozi daihodha mabhanana. Vatatu vaisa murori baya, vapinda murori murume wacho ndobva asvika. Svika ndipe mukadzi wangu wamaisa mukati, ndimune mukadzi wangu ndikati aiwa iwo uda kuita sei mukadzi? Anga akatobata simbi yanga yakakura chaizvo, aida kutoponda mukadzi nemwana. Saka ndo patakati mukadzi hatisi kukupa nekuti uda kuponda chii, uda kuponda mukadzi hazviiti. Tichitori pakati pekunetsana naye baba, ndobva mapurisa atosvika. Pakati umwe wangu akabva atosenda meseji kumapurisa very fast kuti svika pana pane munhu ada kuuraiwa. Ndobva watosvika, ndopa wakasvikotora murume, ndobva vaenda naye vachitora nemukadzi wacho, ndobva vatoenda kupolisi. Saka izvi zvinowanikwa izvi. Murume uyu ndofunga ndozvanga atogara atongori mazuva ese zvokushungurudza mukadzi, asi zvaitika nekunge amwa doro manje. Aiti kana adhakwa then otanga aingosumudza violence kumudzimai wake zvokuti aingomutukira kana nyaya isina basa. Okay. But apa paazora hanzi chii chakaitika exactly? Chakaitika exactly vari kutaurawo vari kuti iye akabva kubasa ndobva aenda kubhawa, ndobva amwa doro rake, ndobva azoya adhakwa achisvika kuti ndipe mari yandakakusiyira yechikoro. Fushi anga akapa mukadzi mari yechikoro achiti abhadharire mwana chikoro. Saka iye anga kuti ndipe mari yaya anenge aida kutoidya. Saka kuti ndipe mari yaya mukadzi achiti ndakashandisa sezvandakawirirana, mukadzi ndokutoshungurudzwa kwakutoriwa kusvika pakurayirwa mwana, iye achibudawo nepahwindo achitotiza. Inini manzira andakazviita dzaiva mapast 11 vanhu vakatanga kuita violence vari mumba. Vachiita violence vari mumba, aya murume akanonoka kubva kupinda mumba. Achinosvika mumba mukadzi anga arara akanonoka kuvhura door, zvikanzi wanga unani, ndobva vatanga kurwisana. Saka mukadzi akazokwanisawo kubuda nepahwindo nemwana,
then mwana anga asara akarara ndiye akachekwa nebanga. Ndo pandine ruzivo napo ivavo. Saka yeye murume aifungidzira kuti haasi mwana wake. Zvemwana handizvisiva hangu, but yeye violence yaigara ichingoitika mubama. Okay. asi iye paakamucheka akabva sei akabva tiza here akaenda kumurume wacho? Murume akatombosara ari mumba, mukadzi abuda nepahwendo, ndobva azobuda achimhaisa mukadzi, ndobva akacheka mukadzi achibva paakamhaisa mukadzi ainomucheka anozombobvira adzoka kumba. Mukadzi akamucheka zvakare? Mukadzi akamubaya nebanga kuti akakuwara singaiti. Ninonzi TK. Panyaya yamuri kutaura inini hana evidence, hana zvandiri kuziva, ndangonzwawo senyaya. Wakanzwa kuti chii? Ini hapana zvandakanzwa, ndangonzwa kuti pane murume akabayiwa mwana wake nebanga nemukadzi chete, hana kusima ingozidzoma kuseni. Ichikoti nyaya takainzwa ikatibata chose, taangonzwa kuti baba vakaita murenga kungoita sekunge vakupengereka, vakatanga kurwisa mhuri yavo. Nyaya dzacho hatinyatsi kudzinzwisa, asi tinongonzwa kuti pamwe pacho nyaya dzemari here, mabatiro emari, vakanga vasinyatsochengetedza mhuri yavo zvakanaka. Saka nokuda kwemakakatano ayo ndofunga zvakanga zvaitika kwenguva yakareba. Saka zvinonzi baba vakangotanga kuita murenga vachipengereka kuataka mhuri yavo. Zvinonziwo neimwe nzirawo mai nemumwe mwana vakakwanisa kubuda nepahwindo, asi mumwe wacho akanga atanga kutiza nechekarasi. Kunonzi mumwe mudiki uyu ndiye akanga akarara, saka zvinonzi vakatora banga vakatomubaya. Matauro azvinonzi akafira kuhope, akatofa akarara. Saka nyaya yakadai inotaridza kuti hatizivi kuti mamhepo here kana kutiwo chii, asi nyaya yakadai inosuwisa munzvimbo yatiri ino. Inosuwisa chaizvo. But imimi semunhu wemurume, ndezvipi zvamungade kutaurawo pamusoro pema-domestic violence? Alright, ndinoona vanhu vechirume tine dambudziko ratinaro rekuti nyaya dzinotinetsa tinongodzichengeta mumwoyo, hatitsvage counseling. Chandingakurudzira ndechekuti vanhu vechirume tinoda kupota tichitsvaga counseling pane zvinhu zvinopota zvichitinetsa, nekuti tikasadaro zvinosvika pakubhoila, tozosvika kuita zvimwe zvinhu zvisingagamuchirike kunyange nesociety. Ndomaonero andinoita. Saka ndinokurudzira kuti vanhu vechirume hachitsinhi chakanaka, tinofanira kuchengetedza mhuri dzedu zvakanaka. Murume ndiye anotanga kutsvaka mudzimai kuti vavake musha. Iye ndiye anofanira kuva mucherechedzo pazvinhu zvezvaanoita, kwete kurasisa kana kwete kurasika pamaitiro kana pamafungiro. Zvinhu zvinogona kukanganisika mumhuri tinozviziva, asi nzira dzekugadzirisa dziripo. Tine mafundisi mumachechi umu, tinana sekuru, tinana tete nevamwe vakasiyana siyana vanogona kutibatsira kuti tiite sei tigadzirise matambudziko atingadaro tichisangana nawo mumhuri. Hakuna dambudziko risingagadzirisike, hakuna. Ati zvinozoita here kuti dzimwe nguva like iyoyi kuti vamwe vari kupa makuhwa ekuti mukadzi anenge akaudza murume kuti haasi mwana wako, zvozopedzisira zvasvika ipapo. Totizvo mukadzi kana akakutaura kuti iwo mhuri yandina iyi haisi yako, zvingaita kuti unoudza vamwe varume here kana kuti unotoona kunge waakudzikisirwa manje kuti iwo hauna mwana? Ya, ipapo inyaya inonetsa chose, nekuti chinhu chinorwadza ani nani zvake kuti audzwe, murume audzwe nemukadzi wake kuti mwana haasi wako. Mashoko iwaya mashoko anorwadza, asi ndosaka tichikurudzira kuti zvimwe zvinhu toda kushandisa wisdom. Tirege kungotaura mamwe mashoko asingataurike, nekuti mamwe mashoko anopinza munjodzi, seizvi tiri kuona kuti zvakazosvika pazvakasvika apo. Saka tinokurudzira kuti kana tine zvatida kubudisa pachena, tinoda kuzvibudisa pachena nenzira ine ungwaru isingazotipinze munjodzi, nekuti hakuna murume anani zvake angada kuudzwa nemukadzi wake wanoti akaroora kuti mwana haasi wako. Chinova chinhu chisingagamuchirike, chinova chinhu chisingafadzi. Nini zvandoda kutaura ndezvekuti mudzimba umu kana maona kuti maita mutauro wekuti hamusi kukwanisa kusovhana, panofanira kuita one anofanira kuzvidzora. Like semudzimai ukaona kuti baba zvava kuita izvi haukwanise kuzvidhifenda, because murume ane simba kudarika mukadzi. Ini ndinokurudzira hangu kutobuda kana kutotiza chaiko, nekunyarara, kodzi mamwe mashoko atinotaura anoita kuti munhu
aite hasha dzekuti anozoregreta after. Saka dzimwe nguva ukati murume achitaura wonyarara kana kuti achitaura wobuda, isi imwe mhosva here yaunenge uchitopara iyoyo? Pane kumwe kunyarara like tomboti murume ari kutaura kana zvekupopota zvekutuka nditi iwe ukapindura hauzive chauri kutriga mukati make umu. Kunyarara ndinoziva kuti kunyarara kunokunda zvakawanda. Chero munhu aine hasha sei, let's say mwana ndiri kupopotera mwana wangu handiti ndopopota mwana obva ati sorry mama, inini kana kuchaita simba rekupopota handiri wani. Same applies kuvarume. Like murume wangu akatanga kupopota mumba, ndikaona nyaya yacho iyoyo yaari kupopotera ini ndisina simba pamusoro payo, ndinokwanisa kunyarara. Then later mozotasa mukaona kuti hasha dzababa dzadzikira, mozotanga kubvunzana zvakanaka. Asi shamwari pai ngatitaure nyaya yayo, asi sina hasha. Kozi makati iye ane hasha ukatiwo ina handinzwaro, pane hwana anokuvara ipapo. Ndimi vagari vemuno nechiitiko chakaitika ichi. Ameno zvamungade kutitaura pamusoro pechiitiko ichochi, uyezve nenhau yedomestic violence kuti zvoitwa sei vanhu vasapote vachipondana mudzimba? Toti vakaonekwa chiitiko ichi chakatoti shamisawo zvikuru. Plus I think inini pandaishanda kupota 2 ndaiganisangana naye because ndokwandaishandira naye iyewo pandakazochinjwa right now ndakushandira kupota inonzi pota 4 kubima. Ndakatoshamisikawo because I think last week ndakutoenda kumba akatonitengera ukoti munhu wataingosangana naye chidi, but munhu anga ari quiet zvokuti munhu wokuti hauzive zvikumunetsa. I think the best thing yatingatokurudzirana ndeyekuti kana paine zvinochinetsa mumisha zviri nani kuwana, kana kuti munhu nega munetsa nemukadzi zviri nani kuwana munhu unombosheya naye kana kuenda kuneve counseling vaye kazhinji. I think ndo zvimwe zvatogona kunge zvatokurudzirwa kukamani kwedu Zimbabwe kuti handei kana une zvinokunetsa unoenda unobhukirwa counseling, uwana mukana wokanselewa. Saipapa dai kuti zvazvinetsa mumba imomo asi hatingazive kuti izvi zvavakanetsana sevanhu tetisipo vangadai vese pamwe vaigona kuenda kucounseling vanokanselewa. But kazhinji ndiri kunyanya kublema isusu vanhu vechirume because nyaya ndikuona nyaya yechipfambi ndonyimwe nyaya dziri kunyanya kukonzesa mamisha. Nokuti zvatinoita kuno kwese tiri kupuwa mari tiri kuiwana, but dzimwe dzenguva we are busy in that mukana watiri kuwana tichiinda kudzipfambi mumba mari chero ukapuwa yakawanda saikwani, zvagara muupenyu haikwani. Saka the moment yaunoda kuita zvechipfambi uchibuda mumba, the more yaunokonzeresa maproblems mumba, nekuti uchasiya mhuri isina chikafu, mukadzi asina chainacho, waenda kwakunodzoka manje paya ukabvunzwa kuti mari iri kupi, ndo pano kazhinji pakutanga chibongozozo. Saka chikumbiro chandanyikokumbira uko isu vanhu vechirume kuti daitamboedza kuzvibata. Mari haikwani, I know kuti haitombokwani, but paniyo yatinayo daitakwanisa kusheyawo pane zvatinenge chiwana izvozvo nemhuri yako. But I think chipfambi ndo chandaona chiri kunyanya kukonzesa. Asi zvokuti sahwira wenyu angagona kunge aita zvemarokwe? Ya zvemarokwe takunzwa zvibuda tainzwa kuti aita. Saka ndiri kufunga kuti chikozi zvinogona kunge zviro zvakakonzeresa kuti nyaya yemarokwe iyo, nekuti the moment anotora $20 mumba ndapuwa $100, the moment anotora 20 kureva kuti haichatokwani zvatatakaronga tiri pamwe chiri nemhuri. Mafungiro wangu andiri ngoita kuti I think chipfambi ndo chimwe chakunyanya kukonzesa matambudziko mazhinji because nekufamba ini ndiri member of workers committee yemuZimbabwe. I know dzimwe nyaya dzichisangana nadzo mukufamba didi, hazvi kureva kuti ndiri perfect, but utoda kukurudzirana kuti let's timboita tichiredusa pace nyaya yepachihure. Ndo imwe nyaya kudi because ndikabvunzwa nemukadzi kuti mari waisave ndotanga kuti pano nepano, but I think ndo zvandiri kuona zvimwe zvinonyanya kukonzesa matambudziko violence muZimbabwe. Although panewo madzimai wanonetsawo zvavo, but tikatarisa nokunga 80% yedu varume nyaya dzedzimwe dzimba ndo dziri kunyanya kukonzeresa matambudziko mudzimba. But iye akaiwana mari iri nani?
hapana watinoti anowana mari yati achingopiwa iye nemanzwiro andakaita mari angachitoiwana yakanaka. Ndikamboti even mari kuti Zimbabwe iri kupa 100% salary. Even if you go bonus, it's the same thing. 15 you get 100% US dollar per salary. Trukwana futi zvekutoti you are getting more than isi zvatiri kuona kuzvikuita mama vamwando vari kunzo. Isusu I think mukana kuti trukwana mari nani I think trukwana mari right. Saka handingati chingava chokuti mari yake yanga iri shoma kana kuti asi pane shoma yanongochiwana because even vamwano vanotambira radjazz but vari kufambira mberi nelife vanotoita zvinhu zvine pundudzo nearadjazz yacho vanongochiwana. Isusu tiri kuwana mukana kuti tiwana 100%. Saka I think mari yatiri kuwanayo ndikuona sekuti zviri nayo ndinoziva kuti mari haikwana. Alright, asi ndambonzwa pekutanga muchitaura kuti munhu anga akanyarara, vamwe vataura kuti munhu aimwa doro. Tingati doro ndo rakakonzeresa here kuti munhu akanyarara asvike pakuita chitwe ichi? Toti doro rakashata here kana zvakadaro? Hatingati doro rakashata sacho because munhu wese kana aine chinhu chaanoda kuita anoda kuzovharidzira nekuti ndakadhakwa of which kunwa doro hatingati ndo zvingakutitume kuti munhu angambati because ini semazira andamuita munhu ainwa doro stereki but pamwe pacho kuti pamwe unotozoona kuti munhu manwira ake doro pamwe pane zvechimunetsa. Mumwe munhu anogona kunwa doro zviya zvekuti pamwe toda kuvhara stress wati iye semuzira wandaita munhu ainwa doro taingosanganawo machinwa doro achidi zvoti ininiwo ipapo ndakatoshamisika because pandaka ndiri paofulasi akatonditengera koti zvazvokuti munhu wataingosangana tichidi chitaudzana chiwiri ungoonana. Asi pari zvino iye ari kupi? Izvi zvapana chandiri kunyepa kuti because pangoitikawo chitiko ichocho takatonzwa nevanhu vachitoti ndo zvaitika kumba zvikatotirwadza because tatiri padhay. Saka kuti nazoziva kuti chii chakari papi handinganyidi kunyepa. But chinhu chinonzi mamhepo munobvuma kuti chiriko here? Inini I believe kuti zviriko because some other time kuti sevanhu pane pandakambosanganawo naye tamboendawo kumaposto ndakambosangana naye some other time. Saka pamunhu anogona kunge aine zvimuteerawo kwakewo zvinogona kuitika kuti munhu ndosa kazhinji vanhu vachiti kunamata kwagara kwakangonaka. Dzimwe mhepo dzinogona kudi dzinogona kuzudurukanawo neyo. Saka mamhepo zvinogona kuwanikwa mumwe munhu anogona because ini semaonero angu nekakunyarara kakaita inini pandakazonzwa nyaya ndakatombozvifunga kuti munhu anogona kunge pane zvimwe zvaimuteera because it's not easy kuti inini ndiburitse banga ndobaya mwana. Even chero mukadzi wangu kazhinji choti kanetsana hazviroti ini kwangu hazviri perfect. Pamwe tombonetsana tanetsana but handingazofunga pfungwa yekuti manditora banga. Zvototi ini advise kuti kazhinji kana wanetsana nemukadzi kana kuti manetsana the best way ngobva panzvimbo ipangobva for just 20 minutes unogona kudzoka makutadzana wakurizina ona because panguva iyoyo pamwe unogona kuudzwa zvimwe chitiko zvimwe zvinhu zvokuti vakadzi vanogona kungotaura because vakadzi vanopopota dzimwe nguva otetakanganisa. Saka iwe wakasuduruka it's better unogona kudzoka pamwe atokanganwa nyaya yadzoka apa pati 2 asiri papati 1. Tinotenda zvinhu zvinoitika but chitiko chinhu chisina kutifadza. One chinonengerekena chinoita kuti kambani yedu ishoreke zvikuru because zvoita sekuti hatina zvimwe zvatodzidziswa but tinodzidziswa zvakawanda stereke izvo zvemaviolence they preach every day. Even kubasa kwacho navanotobvunza kuti hapana mumwe munhu ari kushungurudza here what like the last time taitofila maquestionnaire taifila tichitobvunwa kuti
hapana here mumwe munhu ari kushungurudza kana kuti ari kuita chimwe chiitiko senge noti especially kuvakadzi kuti pane zvakambowanikwa here. Last week chaicho yatakatoni patati panight shift. So zvimwe zvekuti zvine zvichishoresa kuti kambani yedu zvoita sekuti havana effort maari kuita in terms yenyaya dzeviolence, but vandokurudzira kuti no violence. Saka chiitiko chakatotirwadza chototi shungurudzwa kuti zvikuru kuti iye life yake nawo yatove distorted, ende you never know ipapapa munhu asiri kuonekwa. Zvinogona kuitika, you never hatizivi, hatingatongere, but anogona kufunga something. Iyose munhu anenge atooneka pfungwa anogona kusangana futi nemumwe munhu oda kugona kumataka akatomuraya futi because pane patoveneka mhepo kana ikatova. Tinotenda zvikuru. Nesu totendawo nekutouyawo muchitaurwa nesu kudai. I think the best way chaichaiyo nekuti kazhinji kana varume ndokutokurudzira kuti kana paine zvinonetsa, even kana kuti mari munonetsana nemukadzi nyaya kuti mari haisokwana, is better kumboenda kucounseling so that vanogona kubatsira. Because isusuwo takatomboendawo macounseling because hazviri kuti handinawo zvonetsa, but tinotomboendawo macounseling vatori free apo. Unongoenda izvo uchida you can go bababa utobatsirika. Saka chikurudziro chatoita kuti kuvarume even kana madzimai acho vaona kuti tovarume, because what I heard nezvekuti vamwe aitogara achiburitsa banga achitoti ndobaya, but it's too late kuzvitaura. Dai vakatobatsira vanhu vavo kuti paaizviita dai vakabatsirawo kuti kana kudedza counseling kuti mboendai pamba munodai, but it's now too late kuti zvitaura ndo zvaiitika zvisina chibatsiro. Tikutotya kurarama kwacho nekuti varume vari kuomesera vakadzi mudzimba. Saka tikutotya kuti topedzisira vakadzi vacho vatochekwawo kana kutourayiwa nevarume, because varume vari kuita basa rekuabhuyusa vakadzi. Vakaita mari varume vanonyima vakadzi mari, ukabvunza worohwa kuti wabvunzire mari yacho. Saka takutotya, especially muno mutefi takutya varume vakutotyisa because vari kuita basa rekudzinganisa vakadzi vachirova vakadzi. Saka takutotya nekuraya kwakaitwa Mwana, takutotyawo isusu vana mai vacho. Haisinawo yekuti futi pamunotaura nevarume munonge muchingopotedzera, hamutombozeze kuti zviri kuenda paizvo ndiri kutaura izvo. Kana tichitorespekta varume, tichitovaremekedzawo sevarume vedu, asi varume vacho havakwanisi kurespekta vakadzi. Zvakatityisa isu. Iri nyaya yemari chaiyo kuti munhu akadhakwa anouya oti kumukadzi ndipe mari yandakakupa iri mari yeschool fees. Kana naipapo kana aida kuti mukadzi aita seya paschool fees yachanga atonobhadhara, munhu opedzisira oti banga riye rachiwana basa zvino zviri kureva kuti anga akatozviplana kazvokuti aparadze mhuri nenyaya yemari, kana kuti ihwawa uri kumwiwa here husina kumira zvakanaka une varume vana vechidiki vemazuva ano, nenyaya yekuti kana kuti uone nyaya yacho unzwe musoro wayo chaiyo haina kana nemusoro, kuti shuwa ndipe mari iye yandakakupa school fees yemwana ndoda kunoishandisa. Ende ari kunzi munhu wemagirlfriends akawanda anotozikanwa nevanhu, ichizi ndo nyaya yatonyanya kuipa mukati menzvimbo ino. Varume vari kuita chihure chinototyisa kuti shuwa munhu unoita magirlfriends anozikanwa nevanhu 2, 3, vana, uri kuvadii iwo chine mhuri iri kuda kukura, ida kuchengetwa. Saka inini nyaya ina nhasi yakatotibata mukati menzvimbo ino, hazvina kumira mushe, ende haisiriyo yega nyaya iri kutowanikwa pamunhu iye ari yega. Dzatowanda muno munzvimbo dzokuti vanhu vari kutadza kugatisana nenyaya yemahure chaiwo. Pamafambi dzawandisa mukati menzvimbo ino, dzakungoya kuzoparadza. Kana vari kuya nemishonga here kushandisira varume ava mishonga chaiyo, ndozvimwe zvinhu zvatakutofungira kuti pamwe yatova mishonga yakushandisirwa varume, nenyaya yekuti kupanduka kwacho kwaanoitira mhuri yake zviri kutotibata zvokuti amen, kuti Mwari vakasapindira kana kuti maini ino ikasachinja mitemo pamusoro pevashandi vayo, vanhu vachapedzana mudzimba umu varume nevakadzi, kuti munhu anotenga banga rekuchengetera mhuri yaari kuchengeta iye kunge ari kuchengeta huku kuti azoparadza nebanga.
Si mama, mubvunzo wangu musati mabva ndaona muri munhu wechikuru, handiti dambudziko ririmo munzvimbo. Hatingati dzimweni dzenguva tingagona kurimisa, asi zvamungada kubatsira vechidiki vanenge vari mudzimba panyaya dzakadaro, nekuti ndaona imimi muri kuita bhizinesi renyu, muri kutengesa. Pane here imwe nzira yavangakwanisa kuti chihure chiripo asi vokwanisa kuzvibatsira vakadzi kuavoida zvese izvi? Ichokwadi. Ndofunga mudzimba umu sevechidiki vandiri kutoona ndo vakawandisa mukati menzvimbo ino. Dai munhu ane mudiwa wake anoziva hunhu hwemudiwa wake, kana ari chidhakwa anoziva hunhu hwake kana achinge anwa. Ndofunga mukugarisana kwavari kuita munzvimbo dzino mumwe nemumwe akuziva hunhu hwemumwe wake. Kunyanya ndinosimbira kuvakadzi kuti dai waro kana aona murume wake ari munhu uya ane short temper, wokuti kana achinge ahunwa anorasa hunhu, kungozvinyararira zvako. Asi saipapa panyaya yakaitika zvayo hapana maitiro ayaizviita, asi ndinongoda kuyambirawo kune vamwe kuti kana ari murume uye wokuti kana achinge adhakwa, chero mumwe asina kudhakwa anongovhunduka, iwe nyarara, nokuti mweya wacho unenge watopinda munhu iyeye uzive, uyezve zvaanogara achikufungira uzvizive. Kana kuti ivo varume vacho vachinge watoona kuti murume wako zvakaoma kana nemari chaiyo hadi kukupa, ndinoona zviri nani ukaona pekutangira hapo. Izvo zvifanike zviri kuita mwana wangu izvi. Mabhera aya akatotangawo kuhodha zvinhu zvacho achitoona kuti mari yacho zviri kutonetsa kuti ibve muhomwe mumwe wake. So kungozvitsvagirawo chekuita, kana kupfuwa huku chaidzo, kuhodha mabhera ako, kana kuite anything chaunenge waona kuti chakalekawo mukati menzvimbo, ungotanga kuzviitirawo zvinhu zvako uchizviwanira tumari twacho. Asi hazvina chakanaka. Varume vacho dzimwe dzenguva chaidzo anotouya mumwe achikutorera mari yacho. Saka iwewe chimboitawo zvimwe zvinhu zvako zvaunoita zviri secret zvokuti murume wacho haatozviziva kuti uri kuita nezvei. Paanoenda kubasa, buda unonoita tumadhiri twako, chop wodzokera mumba uchisa mari yako muhomwe. Saka izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvokuti ndinotoona kana pauchemberi chaipo pana mai vedu vakatochembera nechikuruku ichocho chekuti vanobuda vaenda nonotsvaga murume anosara odzoka kubasa iwe watonhonga watoisa muhomwe. Saka izvozvo ndinoencourage vakadzi vechidikiwo vari mukati menzvimbo ino kuti usangomirira mari yemurume, usangogara woona kunzoku kuti chii chiri kushota muvanhu, woenda kuhararo kunonohodho wakutodzoka. Saka izvozvo ndo zvinhu zvandodawo kuisa mune vakadzi vechidiki, ndichiti dai masimbawo nedzimba dzenyu, vana chaivo vanochengetwa naamai kwete nababa. Ndofunga manzwa mashoko ataurwa namama panapa kuti munhu unochengeta banga mumba uchichengetera mudiwa wako, zvinoitawo here izvozvo, kuita ungori kupfuya huku, ungori kupfuya mabreila. Iyo nyaya yekuzvidzora inyaya yakanaka zvikurusa. Ndofunga regedzai ndimbokupai zvakare mufananidzo matambirwo ataitwa pamba apa. Atabuda kunze kwekezi. Pamba pango pana. Pamba ilo pana. Ufana kugumira papi tisvike pamuko. Aiwa, ndakwana kugumira stendi. Ukamisa mota yako. Okay, ndakubvisa mota panapa topaka. Andida kuti patoga ini kuita mba pango. Okay. Great. And sooner now. Ndatuza tore picha yako bana. Ndekuda kuita. Until that's the public program. Aiwe, asipakaisika bana. Right, achinachizi kawaza public program. Ndosaka tayozvibvunza ini. Right, ndakubasa ndozvana public. Maonaka izvozvo munhu ane mafungiro akadaro anotadza here kubata banga. Ndofunga iye anogona kunge ari munin'ina kana mukoma. Ndosaka achizoti ediso eDrewmas mamhepo nekuti atomubata dai toramba tiri ipapapo dzimwe nguva aiuya nemapanga kwatiri. Tinotenda mama nemashoko enyu anovaka, anovakiridza mhuri. Tinotendawo nemi mauya dai waro mangoramba muchingodai yatongoitwa iri kampeni yakasimba mukati menzvimbo ino kuti nyaya iyi maini ino ipedze dambudziko iri muvanhu vayo, vatyisidzire zvakasimba kuti vanhu ava vagarisane mudzimba. Nyaya yemari ndiyo inenge yatonetsa muno. Saka ndiro kutenda iwo imi. Asi chandafarira inini chinhu 1,
vashandi vataura kuti mari vari kuwana yakaringana. Saka zvinoreva kuti hapana anoromba nai? Hapana. Mari vari kuipiwa asi kuiabuse? Shuwa, kutadza kuibata. Uyezve pane mari munoziva ndo panotambirawo Satani. Ivava vakadzi vari kuuya ava mukati menzvimbo dzino ndo vatova na Satani vakuru chaivo. Kuuya kuzovhimawo mari iyoyo iri muvarume. Saka dai Mwari vapindira. Hongu muri yeZimbabwe nhau mainzwa ndo nhau yatanga tafambira munzvimbo ino yeTef kuNgezi National West Province. Asika sezvatakuudzai pekutanga vemhuri varamba kubatana nesu, asi semanzwiro amaita amai vari kuchipatara, mwana ari mumochari, mumwe mwana akakuvara zvakare ruoko. Ipo paya patinenge tazosvika isusu venhau motanga kutandanisa isusu, ndo paya patoti isu hatigadzire nhau dzinozvigadzira. Hamusati katandanise kana tichinge touya kuzotora nhau kunzvimbo dzenyu, nekuti ndimi nemagadzira nhau. Ukaona tobva Harare tichiuya kuno kuMarch West, zvinotorwa kuti something abnormal chatoitika. Hatingofambi kuti taakuwesta mafuta takananga kwakati. Saka naizvozvo hongu tinozopedzesera chokwadi chacho chisisiri twasa nekuti tinenge taakuchinzwa nevanhu, asi tinenge taya panzvimbo penyu kuti muzotiudza chokwadi semaziro amunenge muchiita. Naizvozvo hatikurudzire domestic violence. Ndofunga muri kuzvinzwa zviri kutaurwa nevakasiyana-siyana. Kana vanhu muchinge makanganisirana, tauriranai. Nhau inopera nekutaurirana kwete nehondo. Regai tichibva hedu nzvimbo ino yengeza, asi chandoda kutaurawa musandabva pano. Nzvimbo ino yakatinakei zvokuti kana mukanzwa kuti ndishamba kugara kunoku, aiwa unenge uchishayei kunoku. Ndaona mabhengi ariko, maroads avo tad, zvinhu zvese zvandaona kunoku zvakanaka. Kunze kwemudhara uyo kungojambuka chine ndiyo chinhu one chandaona chakashata munzvimbo ino, otherwise zvimwe zvese aiwa manake. Ndo pakutenda kuna Sokostina namukoma Jimmy vanga vakatibatira mishina yedu. Regai tichidzokera guta reHarare. Andrew Neshamba ndiro zita rangu senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.